Makadiko. Zita rangu ndinonzi Nerisa, ndinonzi Mai Munemba. Ndiri mudzimai ane vana vatatu. Vana vangu vatatu, vakomana vairi nemusikana mumwe chete. Mukomana wekutanga ane makore 13, turning 14 very soon. Mukomana anomutevera ane 11 years. Then achiteerwa nemusikana ane 9 years. Mwana wangu mukomana ane 11 years. Ane condition, anorarama necondition inonzi autism. Ane autism, ADHD, Tourette's syndrome, anxiety, learning difficulty. Ndizvo zvinhu zvaakadiagnoswa nazvo. Asi muvidhio rino iri ndinoda kunyanya kutaura nezveautism. Ndoda kuti titaure tionesane kuti chii chinonzi autism. Ende ndoda kudonongodza semanzwisisiro angu nekuexperience kurarama nemwana ane autism. Nekuzodzidzawo kune vamwe vanhu vazhinji vandakazosangana navo mukufamba nemukurarama. Ndine vamwe vanhu vakuru vandakasangana navo, vamwe vari kuma 20 years, vamwe 30. I think the oldest person andati ndaona anorarama necondition iyi she is 56 years old. Saka vanhu vekutiwo kubva pakapiwa mwana wangu diagnosis, ndakugara ndichida kudzidza kubva kwavari kuti ndione kuti ndingabatsira sei mwana wangu. Autism icondition yekuti ndisati ndaane mwana wangu wepiri, mukomana uyu, ndanga ndisati ndakambonzwa nezvayo. Asi pandakazvara mwana wangu, pane zvinhu zvakawanda zvanga zvakasiyana pane mukomana wandakazvara wekutanga. Ndinorangarira kuti mazuva ekutanga in his first year, mugore rake rekutanga kurarama, baba vake vaiti vakadzoka kubasa kuti mwana uyu unoziva kuti mazuva aikambaira achiita zvimwe zvese. Vaibva vanditi unoziva here kuti mwana uyu akasiyana nemukoma wake. Mukoma wake anga ne 2 years, nokuti vakasiyana ne 2 years. Mukoma wake time iyoyo anga ne 2 years, uyu ari kuma 6 months, 9 months, almost turning a year. Baba vacho zvairatidza kuti zvinovashungurudza pese pavanodzoka kumba. Vosvika kumba vachiona vana vavo vairi, vaitonyatsoona kuti pane zvimwe zvinhu zvisina kufanana pane uyu. But inini nguva iyoyo ndaiva mune yavanoti pachirungu denial. Ndaiti uchachinja, uchaimprove. Plus munoda kuti vafanane kuti twins here, mapatla here amunoda kuti afanane paunhu hwavo, pane zvavanoita. Nekuti chimwe chinhu chandinonyatsorangarira chaitova evident kubva mazuva iwawo achiri mudiki, ari kuma 9 months 1 year, ndechekuti aiti kana baba vavo vakasvika kubva kubasa, uyu muhombe aimhanya dedi auya, uya airamba akazvigarira ipapo kana kutotarisa kuside. Ivo kana vari kupinda nekuside uku paanenge akagara, iye anongoramba akatarisa. Kana ari kuona TV anongoramba achingoita zvinhu zvake zvaari kuita achiona TV yake. Kana ane zvinhu zvaari kutambisa zvaakabata mumaoko ake, anongoramba achiita izvozvo, achiita kunge hapana kana umwe munhu asvika, baba havana kusvika, hapana kana. But uyu umwe muhombe, munoziva zvinoita vana kana dhedhi vasvika vachibva kubasa, uyu muhombe aibva amhanya dhedhi vauya mandivigira chii, zvese izvozvo. Saka baba vacho ndo vakatanga kukurumidza kuzviona kuti uyu mwana uyu kauyu tingangoti zvedu akanyarara, haadi zvekutaura, but akatosiyana nemumwe mukoma wake. Saka inini ndopandoti ndayofunga kuti ndaitova mudenial zvechokwadi. Saka tikagara, mwana akuda unokwanisa 18 months. I remember baba vacho vaigara vachiti kana wakuenda kuchipatara unofanira unoudza manesi kuti pane zvinhu zvauri kuona pamwana uyu zvisina kufanana kana kuti zvisingaenderani nezero rake. Chimwe chinhu chatakaona kumba chekutiwo inini futi ndakaramba ndiri mudenial, still ndazviona izvozvo, ndechekuti mwana uyu akambotanga akakambaira nekukurumidza. Akagara akakambaira, avanoti mamilstones ayaya, nekukurumidza. Kuma 6-7 months anga akutokambaira, akutodzidza kumira nezvinhu. But akazoti paakatozokwanisa gore anga asachafambi futi, asingachamire nezvunhu, akutoita zvekugwesha nemagaro achiteera.
kwaaimbokambaira achienda kunobata makabhodzi nekumira nemakauchi nekuteedzana nemadziro kuti adzidzire kufamba, anga asisachazviite izvozvo. Akazenga akungoti kana akafunga ende anga ane nungo zviya zvekuti I think ainyatsotora time yake kana akatanga kufunga kuti ndinoda kuenda kwakati, otanga funga kuti pamwe aibva azviudza kuti inini bhodhi yangu haisi kukwanisa kusvika ikoko. Saka aizoteera ane mwiri kudai achiteera nemagaro ake achiteera achifamba kwatinoti kugwesha pachishona. Ndo chimwe chinhu chatakanotisa tiri kumba ichocho kuti uyu mwana uyu pane akambokambaira akambofamba woita unge munhu uri kuti kumakumba ako hasisina simba sei kuita zvawaimboita. Ndo zvinhu zviri izvo zvekuti matambiro aiita kana kuti ne-eye contact aiva munhu futi wekuti ukamushedza nezita rake kuti Chris, aibva aita unge asiri kukunzwa. Chero akakutarisa so ukamushedza anga asingarespondi kuzita rake. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakaita kuti tiri kumba zvandinotonyatsoziva kuti izvi zvaitoratidza kuti mwana uyu akasiyana namukoma wake. Saka takazoti taakuenda ku18 months vaccination, immunization. Baba vacho ndobva vati ndinokumbirawo kuti pamunoenda kwadokta munotaura nadokta kuti mwana uyu kumba uko angambokambaira but yezvino hachakambairi. Saka vaizviona inini mabvumiro andaiita kuti munhu uyu anogona kusasvika akanozvitaura. Saka vakazoti time yacho yekuti tiende kuti anoonekwa pa18 months. Ndobva vati ndoda kuenda newe. Ndobva vatotorawo ofu yavo kubasa, ndobva taenda tese. Tasvika kuya mwana atariswa weight ende anga nebhodhi yake hombe. Anga ari munhu ane mwiri muhombe because takamuzvara ane more than 4 kgs. Saka tasvika kuya uku vakabva vamuweya vatarisa skin. Munoziva kuti pamunoenda kuchipatara vane zvinhuwo zvavo zvavanotarisa kuti vaone kuti mwana ari kukura zvakanaka here. Vatarisa weight, vatarisa height, vatarisa skin, zvese vatarisa vati aiwa mwana ari kukura zvakanaka. Pane chimwe here chamunoda, vanobvunza izvozvo manurses. Ndobva ini ndatoti pasina zvese kana imiwo mati wari right nesuwo tiri happy. Baba wacho akati aiwa pane nyaya yandiri kuona but handizi kundoexpressa sei because handitozivi chii chiri kuitika, but inini zvinondila mwoyo nokuti mwana uyu kana ndichisvika ndichibva kubasa uyu umwe wake anomhanya achiuya pandiri otouya otondimhoresa otoita sei dhedhidhedhe vauya. Uyu anoramba akazvigarira panenge akagara ipapo. Pachirungu vanoti emotionally flat, like he would not express whether he's excited or sad. You would not see. Haasi munhu anokwanisa kuona kuti zviri kuitika pano zvoda kuti tiseke kana kuti zviri kuitika pano zvoda kuti mafaces edu tiratidze kuti tiri serious. Saka iye anga asingagoni kupatsanura masituation. Saka baba vabva vazvitaura izvozvo vakati ndo zvinhu zviri kuitika kumba uko zvinondita sei, zvinondita ndiwe concern. Ndongoda kuti mimiwo sevanhu vari mubazi rezveutano mundiudze kuti aiwa hazvina basa uchaita right kana kuti kune vamwe vana vakadaro. But for me zviri kubva zvanditira awkward nokuti mwana uyu ari kuacta strange. Saka nesi akabva ati matichi dzokororai zvamataura. Ndobva vadzokorora manje vachinyatsodzokora vachidzokorora kuti ndati mwana uyu kana ndichibva kubasa ndichiuya pamba handimanyire sezvinoita mukoma wake, uye kwandiri behavior yake anongoita kunge ari absent minded. Saka ndandichikumbirawo kuti mutitarisire kana pane kwaanogona kuenda kunoongororwa aongororwe. Saka nesi akabva atoratidza interest time iyoyo akati zvamuri kutaura izvi chii chimwe futi chamuri concerned nacho. Ndobva tachitaura nyaya yekuti akambokambaira kumashure uko. Remember patakambouya ku9 months akatombouya tikatokudza ita akukambaira, but izvezvizvi hachakambaire, akutongogwesha ende anga akudzidzira kumira iye zvino hachamire, akutongofamba achiteera nemwiri wese. Nesi uya ndopa akatoti I'm really concerned. Zvinhu izvi zvinogona kunge zvichireva kuti ane condition inonzi autism. Saka akangoti handisi kuzorondedzera zvakawanda plus ndati ndiri kungosuspect. Saka ndinogona kunge ndiri right, ndinogona kunge ndiri wrong. Saka ndakukunyorerai tsamba moenda kuchipatara chihombe. Maenda kuchipatara chihombe ikoko ndoko achanoongororwa vonyatsoona kuti zvatiri kususpecta ndizvo here. Saka vakabva vatinyora referral letter
ndobva taenda kuchipatara chihombe. Time iyoyo tatiri kucape town, saka takabva taenda kured cross. Vari mucape town ndofunga munoziva kune red cross children's hospital. Ndobva taenda ikoko takabva tarifeyiwa kuchildren's ward kudevelopmental clinic. Ndobva tanoona matherapist iwo maneurologist ikoko. Akabva akaitwa matest akawanda chose. Yekutanga because taitaura nyaya yekuti he does not respond kana zita rake richishedzwa, saka vakabva vati tiri kususpecta kuti anogona kunge ane problem yehearing. Pamwe imi muri kuti ari kukuignowai, izvo kwete, haasi kutokunzwai. Pamwe ane hearing impairment, vanoti pamwe imatsi, ndosaka asingakudayirei kana muchishedza zita rake, kana kungocheukawo kuratidza kuti ndanzwa tumandishedza chero asati akugona kutaura. Saka vakabva vanomuita test yehearing, ndobva aonekwa kuti aiwa zveshuwa hearing haana problem nekunzwa, nzeve dzake dziri kushanda zvakanaka. Ndobva taenda akanotestwa futi eyesight yake, ndobva vaona kuti aiwa zvese zviri right. Ndobva anotestwa malimbs kunotariswa kuti majoints ari kushanda zvakanaka here, tsinga dzese dziri kufambisa ropa zvakanaka here. Ndobva vaona kuti aiwa zvese zviri right. Ndobva vati aiwa, saka dambudziko harisi pamitezo yake, dambudziko rinogona kunge zviri kubva kupfungwa. Saka ndopatakuti takuita sei, takuita maassessments. Nawo maassessments iwawo haangoitwi in one day, ende condition inonzi autism haisi yekuti unogona kutoiona ipapo ukatoku. Unogona kuiona, but unogona kutokwira bhazi ugotofamba rwendo nemunhu ane autism ukasatombozviziva kana asina zvimwe zvinhu zvaaita zvinokuratidza kuti uyu akasiyana nevamwe. Unogona kutoenda kubasa ukanoswera kuzuva rese ugoshanda nemunhu ane autism ukasazviziva kuti uyu ane autism, kusvikira pane zvaitika kuti uzoona kuti uyu ane autism. Saka vakabva vatiwo mune muchiuya taenda kuchipatara kuya every Tuesday achienda kudevelopmental clinic vachiita therapy, vanomupa, vanenge vachimuongorora futi matambisiro anoita matoys, vakamukandira matoys mota semwana mukomana vaimpawo matoys avanoziva anoenderana nezero rake. Vakamupa matoys emota vomutarisa vachiobserva matambisiro anoita mota dziya. Kana munhu ane autism, there is a certain way that they play with toys. Vane nzira imwe chete kungotamba nematoys iwawo, havamatambise sekutambisa kunoita vamwe vana vanenge vasina autism. Nekuti remember tati mamiriro akaita zvinhu mupfungwa, saka mamiriro ezvinhu mupfungwa aya ndiwo anokonzera kuti munhu ave manje nebehavior dzatinenge tichiona isusu. Mamiriro ezvinhu mupfungwa ndo anomuudza kuti ipa reacta zvakadai, apa responda zvakadai, apa behavior yako unoita wakadai. Nekuti remember kuti unhu hwedu kana kuti whatever zvatinozoita, zvatinozoratidza, zvinhu zvatinotanga tafunga, toprocessa, todecide kuti alright, izvi ndo zvandava kuda kuita, izvi ndo zvandisiri kuda kuita. Saka zvinobva mufungwa. Isusu kuti tizive kuti munhu anofungei, tinotarisa pane zvinenge zvichiitiwa toziva kuti aiwa izvi ndo zviri kufungwa, izvi ndo zviri kurongwa. Hatigoni kungotarisa munhu akanyarara akagara totomuudza kuti izvezvi pfungwa dzake dziri kufunga zvakati, but tinozviona nekuti behavior yake ndo inotiudza kuti pfungwa dzake, marongero epfungwa dzake akamira akadai. Saka uku kuma developmental sessions ndokwaaienda achinoassesswa. Nasi vomupa kana zvekunyoresa kana macoloring pencils, vomupa matoys achitambisa, vomuona futi nokuti imomo maanenge achitwa izvozvo munenge mune vamwe vana. Munoziva kuti vamwe vana vakasvika pane vamwe vana vanenge vakuda kutotamba nevamwe, vakuda kutoita shamwari. Uruda here kuita shamwari yangu, uruda kuita shamwari yangu, akutobvunzana mazita, what is your name, chakati.